Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utina on the notification bell. Zvandinoda kuita hama dzangu, kune vaya vanenge vasati vaona vhidhiyo rekuMberengwa revanhu vakaparadzirwa mashops, ndichakuisira vhidhiyo neaudio wonzwa zvizere. Toenderera mberi nemaupdates, tonatsotaura kuti vanhu muZimbabwe vari kuparadzwa nemvura iyi yanaya. Tichingonamatira kunyika yeZimbabwe, ichinamatira kune vamwe vana veZimbabwe vakawirwa nedambudziko rekuparadzirwa dzimba dzavo. Zvandada kuita munguva ino, ida kuisirai vhidhiyo rekuMberengwa nemashops akaparadzwa. Kune vanenge vasati vari kuona vhidhiyo iri, da kuti uonere apapa. Apa aripa. Akatoshaya. Kana vane nankirira avo. Kuda kana vane sola. Very soon. Angamboti magetsi akavata. Aya zviiti agobata papi. Angaiti magetsi. Oh. Masola. Ah, masola. Ah, all right, iri go. Kawabvepa. Ah, inouraya mhepo. Red park ya. Red park. Eh. Uko ndo kwakwaiswa musika. Aya. Kupi? Ah, mvura yanaya kwaPoland maipipi. Mashopu asara paPoland ari kuverengeka, hanzi ari kuverengeka navanhu vari kutaura mazhinji. Hanzi mota dzakamira dziri kupaka magirosari mukati kuti svika chiinde kumba, hapasi kugarika. Matenga ose atogwa, chikoro zvese haapasakara paPoland, hapasi kutomboita mai mwana. Kana vari samai Vhiki muzaya uya, haana kana imba imwe yasigwa, dzese dzatogwa dzese, haana kana pokupinda nevana izvezvi. Ah, ndati regai ndibvunze hama kuti hama imhenyu here, pamwe mhepo iyo yasvikawo nekwenyu vasikana. Ah, mvura itika paPoland apapa. Pazvomukondi hanzi yatorova mwana, pachitinha charova mwana nemhepo iyoyo, mwana akatofira ipapo. Ah, mhepo yacho inomira zvakanaka. Ah, mhepo inomira zvakanaka. PaPoland yaita kusakadza mashopu, ndofunga asara mashoma shoma, hanzi ari right. Vanhu vari busy kuteverera mazengi, kundononga mazengi. Mashopu apaziwa paziwa, zvikafu zvikasara pazhe zvakangozara mazidhaka. Ah, hanzi hazvisi kuita. Funga tiri kuzvionera tega kuti vanhu vari kuparadzirwa mudziyo yavo, ende vanga vachichema chema kuti zvinhu zviri kuparadzwa kuMasvingo. Vazhinji vakaparadzirwa dzimba dzavo nekuti mvura yakanaya ine mhepo yakawandisa. Hongu, takakumbirawo naMwari kuti naisai mvura munyika yedu yeZimbabwe. Last year hakuna kunyaya mvura, hakuna kunaya mvura yakanyanyisa stereki. Gore rino iri mvura iri kunaya, iri kunaya zvine simba zvekuti vazhinji vanenge vasina dzimba dzakasimba vari kuparadzirwa mudziyo yavo. Ndine vhidhiyo remota idzo dzanga dzichitadza kufamba mutaundi, koita imwe kombi yawirwa nemuti muna Bulawayo Road. Zvinhu zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe, ende zviri kukonzereswa nemvura iri kunaya. Mvura yakanaya iine mhepo yakanyanyisa yakakonzeresa kutyorwa kwemuti. Muti uyu wakadonhera pamusoro pekombi. After muti wadonha, vanhu muri kunzi mukombi vanga muine vanhu, asi yainge yakamira kombi iyi. Zviri kunzi vamhanyiswa kuchipatara. Ndinokumbura unyore mucomment section kuti get well soon kune avo vakuvara, munopora nenyasha dzaMwari. Vhidhiyo rimwe randaya nezvaro, ndati ivhidhiyo remota dzaitadziswa kufamba mutauni nekuda kwemvura. Zvakukuisirai vhidhiyo iri, motaura zvamunofunga kucomment section. KuMberengwa zvikoro zvizhinji zvakatorwa marata, zvakaparadzwa. Hama vadikani, ndofunga tiri kuzvionera tega dambudziko ratasangana naro munyika yedu yeZimbabwe. Munamato wedu umwe, ngatinamatirei kune vaya vakaparadzirwa dzimba dzavo kuBelvedere. Kutaura kunoku, inoyi inguva yerain season. Zvinosiririsa vanhu vanenge vaine mhuri vanoshuvirawo kugara panenge pavanenge vakavaka asi vakaparadzirwa dzimba dzavo nemurambatsvina. Tichivanamatira futi kuti Mwari ivai navo nguva inoyi yatanga kunaya kwemvura. Ndo macases atiri kunyanyoreceiva munyika yedu yeZimbabwe, macases evanhu vari kuparadzirwa dzimba dzavo nemvura yakanaya, ende mvura iyi iri kunaya iine mvura. Ndine rimwe vhidhiyo futi rekuMasvingo revakaparadzirwa kuMasvingo. Ese maclips aya ndoda kuti mumaone. Mukadzi uyu aichema chema achiti tasara tiri pamhene, nzvimbo dzimba dzedu dziri kuparadzwa nemvura iri kunaya ine simba. Mvura iyi wakaona yakusimudza tengi rekuneighbors kunext door richiuyirwa naro pamba. Ende vaitaura vachiti tengi iri remvura jojo tengi hatisi kuziva kwarabva, tatongoona riri payadhi nekuda kwemvura yanaya. Ndoda kuti muzvionere vhidhiyo iri. Ngatigadzirisei dzimba dzedu zvakanaka kana mvura iyi isati yanatsosvika kwamuri, nekuti ndikupa chenjedzo yekuti mvura iyi iri kunaya ine simba rakanyanyisa ende vazhinji vaparadzirwa mudziyo yavo. Kumberengwa sezvandambotaura pane chikoro chakatoparadzwa chakabviswa denga rese. Izvezvi chikoro ichi chakatomira kushanda nekuti chakaparadzwa nemvura. Ende mvura iyi yakauraya umwe mwana kumberengwa akatemwa nechidhinha mumusoro achibva kuchikoro. Mutauro wazviri kuitwa zviri kunzi akawanda mvura pabhawa. Tichingoti kune vese vakakuvara, get well soon. Mwanangu, hona zviri kuitika kuno mwanangu, zvandandikuudza zviya. Ini jurara rangu rakutodona. Jojo renyu radonha, hameno kwarabva jojo iro, kana kuti ndizive kuti mvura iri kubvepi. Hona, hona, ichibva kwenyu uko. Handi muri kuzviona? Saka ini, ini, ini hangu handizi kuti ndotarira zvakaita uko, tarira. Tarira hako, imba yangu iri kutodonha. Very, oh, uri kuzviona ka mwanangu? Ha? Uri kuzviona ka mwanangu? Oh, ini ino rinonzi chiiro jurawo ratodonha wakatarisa ipapa. Oh, iri ijojo rabva kwenyu iri. Oh, jurawo rangu radonha. Oh.